vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages chikumbiro kune avo vari kuuya vachiti vari kukumbirawo mafone numbers agogo. Ndakanzwa ndawana the final answer kubva kuna gogo kuti ndosheya here mafone numbers. Saka kana kuri kunzi vakanditi ndige ndichisheya mafone numbers, zvandichaita ndinongozoisa mafone numbers acho pascreen kuitira kuti zvinge zvichizokuitirai nyore, because vazhinji vari kuuya vachikumbira mafone numbers agogo. Saka patova neproblem yekuti maconfessions manje anenge azongosangana nemarequest emafone numbers agogo. Saka let us hope kuti vachazondipa mvumero yekuti ndingopasta the phone numbers ndobva ndangoisa pascreen so that zvinge zvichizotiitira nyore kuitira kuti vaive vanenge vachiuya kuinbox tinenge tichingozva kuti vanhu vekutoti vanenge vatori padesperate vachiuya nemaconfessions avo. So regedzai tibva tapinda mumaconfessions edu atadzoka takakubatirai. Confession yedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi, hello mukomanashi, munofara here? I am working as a wedding planner for a certain events company muno muHarare. Ndiri munhu wekuti basa rangu randinoita ndinonyatsokuita nemazvo as a wedding planner kudaro, asi mukunoita basa rangu vamwe havatozvizivi kuti nditori almost like a musatanist chaiye nekuda kwezviito izvo zvandinoita, but ndiri munhu wekuti handinamati hangu satani. Ndinotobheliva kuti kudenga kuna Mwari, asi mukoma mukunotaura chokwadi ka inini handina kana munhu wandakavenga pasi pano sezuva, semunhu uyo anonzi kana kuti anozviti anonamata. Munhu iyoyi ndinobva ndanzwa ndichimuvenga zvisingaiti. Let me say kuti ruvengo urwu rwakatanga pandainge ndichiri a young generation. Ndakasvika pakuzonoita bonde, kana kuti rekedzai ndinge ndichingoti ndakabatwa chibharo nevamwe pastor avo vainge vari pastor kuassembly uko kwandainge ndichinamatira. Saka ivo vakandibhelivhisa, vakabva vandiudza kuti vainge vachindida uye vainge vachida kuti ndinge ndichizo-overtaka amai mufundisi. Ndakabva ndatanga kudanana navo, ndava kutozviona ndatova amai mufundisi, but ndainge ndisingatozvizivi kuti pastor ava ndo hwainge huri hunhu hwavo. Zvakazotobuda mushure mekunge vamitisa umwe ainge ari kuyouth, who was a youth member, ndopa zvakabva zvazobuda kuti vainge vaine vasikana vakati over vainge vachidanana navo, and I felt so betrayed because yangu nyaya haina kana kumbogara yakazonzwikwa yainge iri nyaya yemusikana uyo wavainge vamitisa. Zvinhu zvacho zvikabva zvazongoitwa in secret, but at least she got the man hake, nekuti amai mufundisi vakabva vazoramwa, vakabva vazorambana navo vamufundisi. So inini havana kana kuzombogara vakandirangarira kuti koingawani mwana uyu ndainge ndichidanana naye ndichimuvimbisa kuti ndainge ndichazomuita mukadzi wangu. So zvinhu zvokuti zvakabva zvazokonzeresa kuti ndinge ndichizovenga vanhu vose avo vanozviti vanonamata, because vamufundisi ava tisati tatoita bonde vaitomboti titange tanamata. Saka it totally broke my heart, and ndinoti kana ndikatoona vanhu vachipugama vachinamata, especially zvimapasta izvi, ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchiita kurwadza, uye zvekare shungu dzangu nehasha dzangu ndinoita kukwira BP. So mukoma, ndokusaka ndakazozvipa task yekuti ndinoda kuparadza mamarriages, especially evanhu avo vanenge vachizviti maChristians, avo vandinenge ndichihelpa to plan their wedding, and ndinoshandisa mishonga iyo yandinoshandisa pakuparadza mamarriages avo before it even begins. Kuti unge uchikwanisa kuparadza marriage, unofanira kutoti unge uchizoiparadza marriage iyoyo before it even begins, when they are still laying the foundation for that marriage. Ndopa iri easy kuparadza, like ukagara waisa mhepo mufoundation yemarriage, marriage iyoyo hakuna kana kure kwainozomboenda. Izvi mukoma zvandiri kuita ko zvakambotanga sei? Let me say kuti zvakatanga, this was about 3 years ago, apo pandakatanga kuona kuti pandiri painge paine mhepo, mweya chaiwo, mweya uyo unotonditeverera. Asi mweya uyo mukoma ndakabva ndaona kuti wainge usitombori mweya wakanaka, wainge utori mweya wehuroi. I think when I was somewhere kuma 16 years ndakatombo manifesta. It is just that vanhu havana kuzvitora serious, and havana
kuzviona sekunge chainge chiri chokwadi nekuda kwemascandals mamwe andainge ndakamboita. Vakangoti mwana uyo atanga kuita madhirama. So it was on a big Sunday kwakabva kwazouya vamwe vamufundisi ndokubva vazoti ose ari kuda kunamatirwa ari kufanira kuti ange achiuya kumberi. Ndakabva ndazoendawo kumberi paya ndokubva ndazotanga kunamatirwa. Saka vakangoti vachingonondibata musoro wangu kudai, ndakabva ndanzwa sekunge ndainge ndakandwa mumoto. Vakaramba vachinamata vaiti vachiti in the name of Jesus kudaro. Ndainzwa sekunge vainge vachishandisa cheche chiloud speaker kudanidzira kuti in the name of Jesus. Nzeve dzangu dzakatanga kunzwa maungira, ndikatemwa neumwe musoro. Ndo zvinoitika paya kana munhu achimanifesta. Ndakabva ndazotanga kumanifesta ndichitotaura kuti ndainge nditori in the process yekudzidziswa kubata basa iri rehuroi, uye zvekare huroi hwacho ndainge ndakahusirwa nagogo vangu. So gogo vangu vainge vari munhu vainge vatori nechinzvimbo muchechi vachinamata. Saka vanhu vakangoti mwana uyauya atanga nemadhirama. Since this was after ndabva mukushuta madhirama aya navamufundisi. So mukomanashi ndo pandakabva ndazoona kuti ndainge nditori nemweya wehuroi, but nekufamba kwenguva zvakabva zvatanga kuita worse. It is really worse now. But ndichiri mudiki ndaiti futi kana tiri muchechi zviya ndainzwa ndichivenga chinonzi kunamata. Apa ndiri muchechi ndichinzwa ndichibhoyekana panguva yekuti vanhu vepraise and worship after each and every worship song paya pavanotanga kunamata ndaibva ndanzwa ndichibhoyekana ndichinamatawo kuti vange vachizoimba nemadiscord, kana kuti uyo ainge achazoparidza on that day ange achizoparidzira vanhu in a way yekuti vanhu vanozotanga kubhoyekana uye zvikari vachizobatwa nehope. Now ndakazorota mukoma ndakagara pamusoro peguva. Guva iri randainge ndakagara ndiri pamusoro paro rainge riri guva ragogo vangu avo vainge vari amai vakabereka amai vangu. So ndakati ndakagarapo pamusoro peguva ndainge ndichizvibvunza kuti ko hembe dzangu dzaenda kupi, because ndainge ndisina kana hembe dzandainge ndakambopfeka. Ndo pandakabva ndazoona vamwe vanhu vakazouya. Vanhu ava vainge vakawanda, vainge vatori group. So vakabva vazondiudza kuti ndainge ndasarudzwa nagogo vangu kuti ndinge ndichizova muroi. Ndakabva ndagadzwa shavi riya rehuroi, ndikabva ndatemererwa nyora dzangu dzehuroi. Since ndainge ndagara ndavenga maChristians, ndakabva ndatoona kuti ndainge ndagona choosing this career path as a wedding planner. Ndikabva ndaona kuti ndinonyatsokukwanisa kuita basa rangu nemazvo ndichiparadza mamarriages evanhu. Uye nekuda kwekuti ndiri munhu wekuti I am very soft spoken, zvekuti unototi kana uchitaura neni haumbofi wakasuspekta kuti ndo mweya iwoyo wandiinawo kana kuti ndo shavira ndiinaro, because ndinotongogara ndichitongonamata, ndinogara ndichitsanya, uye zvekare most of the times I will be quoting from different Bible verses, but mumwoyo mangu munenge muine bitterness nejealous nekuda kwemweya uyu wehuroi ugere pandiri. So kuti izvi ndo zvandinoita chemberedzedze dzakazonditemerera nyora, ndikabva ndazonzi inini ndichazotanga kupinda pazvijana, because mugrupu iroro revaroi randakajoiniswa nadzo chembere idzi vanoita zvijana. Saka inini ndakabva ndazonzi ndichazojoinawo kuita zvezvijana kutanga mugore ra2031. hanzi for now hazviite kuti ndinge ndichishanda basa iro randiri kushanda, nekuti basa iri pari zvino randiinaro rakakurisa rekuparadza mamarriages harisi nyore, it takes time and hard work. Saka kuti ndinge ndichizowana energy yekuti apa ndiri kuisa hama dzangu pazvijana at the same time ndiri busy nekudestroya mamarriage, ndakabva ndazonzi inini ndichazotanga kunyoreswawo zita rangu pazvijana kutanga mugore ra2031. As for now hama dzangu dzichiri safe. Uyo anenge afa anenge atongofawo nekuda kwaMwari, not kuburikidza nemishonga iyo yandinenge ndichibata. So zvinoitika mukoma ndezvekuti nguva zhinji tinotodriva. So tichidriva kudaro out of Harare tinenge takati inini nevamwe vatete ava nditete muroi, but navatete ava hatina kana hukama. Zvakaitika ndezvekuti navatete ava takangosanganawo muPick n Pay, ndainge ndiinewo zvinhu zvandainge ndichida. So soon after I had gone on my lunch break ndakabva ndamhanya kuPick n Pay, ndakati ndapinda muPick n Pay muya. So ivo vakabva vazotouya vachitopusha trolley yavo, vakatouya padhuze neni
vakabva vatoti hesika shamwari yangu. Mukoma ndakabva ndatoona kutoti munhu uyu ari kuti hesika shamwari yangu akanditambanudzira ruoko rwake rwekuleft. Iye anotozviziva kutoti neniwo ndiri muroi, ndikabva ndatozivawo kutoti naivowo vainge vari muroi. Takabva tamhoresana paya. Mushure mekunge tamhoresana takabva tato exchange mafone numbers edu, then we started meeting. Tainge tichisangana usiku, zvekare physically taisangana masikati ndichitoenda kumba kwavo. Vakabva vatanga kundiudzawo nhoroondo yeupenyu hwavo nemachallenges avo avari kusangana navo, nekuti ivo vainge vachiti vari kuda kuti vange vachizosiyira muroora kwavo huroi, vachiti pose panodzoka kuno kukuzimu achibva kuSouth Africa vanenge vachizama kumutemerera nyora, but iye anoratidza kuti anonamata zvisingaiti. Ende vakati vainge vachida kuti ndinge ndichizovabatsira. So mukomanashi ndakambozama kuti ndinge ndichivabatsira vatete ava muroi, but ndaiti each and every time vakandiudza kuti muroora wangu ari munzira, ari kubva kuSouth Africa, saka iwo fanoso kugadzirira. Mukomanashi taitoti musi uyo kwatinenge taronga kuti tiri kufanira kuti tinge tichizomuka, then tobva tazoenda tinge tichimubatirana tichizama kuti tinge tichimutemerera nyora dzehuroi. But mukoma ndaibva ndabatwa nedzimwe hope dzekutoshaya kutoziva kuti hope idzodzo dzainge dzimbori hope dzainge dzakaita sei. Ndairara mukomanashi zvekuti sometimes I would go to bed maybe around 6 p.m. ndobva ndazotomuka mangwana kana kuma 8 a.m. shavi riya iro rinopota richiuya kuzondimutsa rinenge ratotadza kutoya kuzondimutsa nekuda kwekuti mukadzi wacho iye anonamata zvisingaiti. Ivo vakatoti handikambokushori nekuti kubva mwana wavo kubva zvaakarorana naye mukadzi wacho iye hanzi vakamuzama, uye zvekare vakatomboita zvikwata kuzotonosvika vachizotombobatsirwa nevamwe varoi veko kuSouth Africa ikoko, but hanzi vakamutadza mukadzi iyeye. Ende kana makamutarisa asi munhu wekuti ungatombofungidzira kuti anonamata zvekudaro, munhu atongori open enough, but at the same time anoti kana atanga kunamata anonamata munamato unenge uine simba unoparadza maaltars edu. Saka ivo vatete ava muroi munhu uya wekuti vanoziva mishonga, uye zvekare vanotobatsiridza dzimwe n'anga. Let's say kana kuri kunzi munhu akaenda kun'anga, then n'anga iyayo yobva yazotadza kumurapa, saka n'anga iyaya inobva yazoenda kwavari tete ava, then ivo nekuda kwekuti vanoziva mishonga vanobva vaenda vobva vazonocherera n'anga iyaya mishonga vobva vabhadharwa. Dzimwe nguva vanototi vanotozviita zvavo mahara, havabhadharisi, depends nesituation. So inini navo vatete ava tinoti kana tadriver we just drive for a few kilometers out of Harare, tine kamukasango ako katinofarira kuenda kunochera mukasango imomo, nekuda kwekuti musango imomo mune rimwe guva rinda iro ririmo. Saka munhu akavigwamo musango imomo vainge vari vamwe gogo ava vainge vachiroya zvisingaiti, vainge vari chatopota gogo ivavo vainge vachiroya zvisingaiti, vainge vari vechirudzi vachibva kuMalawi, saka vaitawo zvekushanda mumapurazi. Zvino mukomanashi vakabva vazongofirawo papurazi ipapo, vakabva vazongovigwawo papurazi ipapo. Saka purazi kamushure mekunge kwazoitwa hondo dzeminda, then purazi rere rakabva ratorwa kudaro, then it was run to the ground. Saka purazi iroro ratongova sango. Tinoenda ikoko mukoma tobva tanokumbirira paguva ragogo vacho ivavo, then vanobva vazoti zarurira nzira dzedu tobva tatanga kufamba musango muya. Tinoti kana tichifamba musango muya, ivo vatete ava muroi ndo vanenge vachitoziva kutoti kana tikaenda pamuti wakati tikanokumbirira tikatora midzi iyoyo tinokwanisa kuzoishandisa zvakati nezvakati, uye kana tiine munhu watinenge taroya paya, kana nguva yake yekuti tinge tichimuroyonora kana yakwana, kana kuri kunzi tamunzwira tsitsi, tinongodzokera zvekare tunotora paya pamuti uya tonochera midzi tokumbirira zvekare kuti apo patinenge takasunga pange pachizosunungurwa. Saka ivo vanobva vazoenda pane umwe muti. Saka muti uyu mukomanashi wandisingadi hangu kudoma nemazita, nekuti kana ndikaudoma muti iwoyo nemazita zvinokwanisa kuzokonzeresa havhuku munyika, uye zvekare vanhu vazhinji vanokwanisa kuzotosvika pakuurayana, nekuti muti iwoyo kana kuri kunzi ukakwanisa kutora midzi yawo, midzi yacho inoita kuti chero vanodanana sei vange vachizosvika pakurambana. Kana kuri kunzi ukanyora mazita avo wobva wati mucharambana chete,
then mobva maisa kamudzi mukapepa, mobva makasunga kamudzi kaya. No matter what, vanhu ivavo vanorambana, kunyange zvikanzi vanenge vachidanana zvinenge vanotosvika pakurambana chete, asi muti wacho kazhinji ndipo patinowanzokuita futi mameetings edu eusiku sevaroi. So ndinoti kana ndazopiwa midzi iya ndinobva ndaitora ndobva ndaikatakata into smaller pieces, then ndinozoti kana ndikasangana necouple iyo yandinenge ndichida kuti ndinge ndichizoplana for their wedding, kana vakangondibhowa, because kune vamwe vanenge vachizviidza sekunge vanonamata vachida kungotungamidza Mwari nepamwe panenge pasingadi kutungamidza Mwari, pekuti semunhu unofanira kuti unge uchingonyarara zvako. So ndinobva ndazovashandisira mishonga yacho iyoyo. Ndinozoti paya pakunoita madheko paya, vamwe vandinoshanda navo they don't even realize kuti inini I select mamwe maruva, ndobva ndatora kapepa kandinenge ndakanyora zita, ndakaisa mudzi mukati mekapepa aka, then ndinobva ndazokaisa mumaruva imomo such that no one will even suspect. So ndo zvandinoita izvozvo mukoma. Tinozoti after the wedding inini maruva angu ndinenge ndichitomaziva kuti ruva rakati nerakati ndo randaisa tukupepa tukune zvituko, saka ndinobva ndamhanyirira kunotanga kunobvisa maruva iwawo. Ndiyo confession yangu iyo mukomanashe yandinayo. I know kuti vanhu vazhinji vachandijaja, but I do what I do nekuda kwezvakaitika kwandiri. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Hanzi kana mukandiona you won't even suspect kuti ndo zvandiri, ndiwo moyo. Hanzi you won't even suspect kuti ndiwo moyo wandinawo, moyo wehutsinye kudaro. Hanzi you won't even suspect I am someone that is soft spoken but ndine hutsinye. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava.